Ndinokudokezai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rochina mwedzi uno waNyamavhuvhu. Asara mazuva 10 basi kuti tisvike kuzuva rosarudzo. Kaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi. Ipapa kwaburika masoko okuti kune wanhu 10 webato roCCC wanga wari kufanira kupinda musarudzo wakamirira batori wachipinda panyaya yomatunhu council, provincial council. Kwai papa wanga wari kubulawayo wakarambiwa wese apa wabva wajiwa nonyaya pokare kudaro dzimhosva. Kwai wanhuwa paita kunyangariwa. Kwai wakanonoka kupinza mapepa. Ndo zviri kureketeka. Rekai tigoona kuti ubatori wachagoti kudini pakaita kunyangara chaiko. Mapurisa agoreketayo kutoti wasunga wanhu 12 zvichera kuurayiwa kwaTinashe nozuro. Pakaita kunyangara. Rekai tione ipapa kuti wanhu ava wachatongiwa zvakaita sei, peno wachaitiwa zvokwamo blessing zviya. Heno ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvipera sei. Apa nyasi wamwe webato roCCC kunzvimbo yeGlenview waenda koita munamato panzvimbo yakapfira iye Tinashe nozuro. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Asi wamwe wagoburika wari kureketa naanakadzitape wachireketa zvakaitika nozuro zviri kuningisika kutoti akaita kuteerwa kwakugwarashiwa nodombo wamwe wakamutsikirira imi kuita kupfa zvinorwadza. Rekai tione ipapa kwai agokuyiwa nodombo achibva agwa. Paakagwa abva wamuteera nomhonya yesimbi pabodzi pawo nomabhodhoro wachikuba musoro iwoyo kusvikira apfa. Ndipo munoona kuti pakaita kunyangara. Rekai tione kuti zvichaita sei ipapa, nokuti mapurisa kana wasunga vanhu vavo aiwa tinoemba kuti zvinoita zviri nani. Tichiringa nhau ibodziyo ipapawo wanomirira America womuzinda wavo munyika yeZimbabwe wagotoburitsa masoko wari kuti zvisvinuba zvakaitika izvozvi kukubiwa nokuurayiwa kwomunhu nonyaya dzokumatongerwo enyika. Rekai tione kuti zvichasiya nyika iyi yaita sei panhau yosarudzodzi. Pakaita kunyangara. Wandoburika wari kuti #vote in peace. Rekai tigokunyepai zvinenge zviri kuitika pamberi pam. Mutungamiri webato roCCC waChamisa nyasi wanga wari kuChecheche kuChipinge wari kuti Checheche wachiita zvavo zvokuratidza vanhu kuti aiwa kunoshuga huchi ndo hunonaka hwii kuteerana nosauti. Pakaita kuoma. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichekera sei. Waparura rari yawo ipapo wachibva wapedza abva wapinda musitoro maTM. Wanhu pawandoziva kuti maTM muna Chamisa. Yowe mati munhu iye anga aribe kana panga paribe kana kumira zvisvinu. Watozogumisira waita kunge wari kupfika sitoro yacho kuti wanhu wareke kuramba wachipinda nokuti wanga wakushapo kare kubiwa. Ndipo munoona kuti munhu anodiwa navanhu vache anodiwa navanhu vache. Rekai tione ipapa kuti zvinopera zvakaita sei. Tinoramba tichikunyepai. Wamunangarwa nyasi wanga wariko kuNational Defence University. Kwaiyo kwakuno masoja anga achipowa madhigirii ikweyo. Rekai tigokunyepai kuti zvii zvazvinyazoitika. Waribe kuti nyepa kuti zvii zvimwe zvaitika ikweyo, kana kuti mbanani wagraduata nomadhigirii yacho tiribe kunyepiwa, kana kuti wangani paribe icho watinyepa. Chinge tichikunyepai kana zvichinge zvazoburika. Apa wamanyadzo aripo wakaburika zvavo wari kuparura toireti chimbuzi mabiyangu. Mutungamiri wenyika yese kuuya koparura chimbuzi chopamusika wemabhazi wepaGweru wokuDzanyasi. Zviribe kusiyana nozvakaitiwa naChinamasa gore riya kuenda kovhura kwaindi kuvhura bhini kutosungira ribhoni pabhini. Ndizvo zvibodzi zvosvika izvi. Wakomana zvakaita kuoma chaiko. Kwaino Zimbabwe Anti-Corruption Commission anonzi Luke Kalavina ari mumwe wevakuru ari ndiye agere hunde kukanzuru yokumaruwa yoHurungwe. Kwai asungiwa nonyaya kuti agoba mari dzobudiro yematunhu devolution. Ipapa achiendesa kuti aake hake kuaka dzimba dzache dzokugarisa vanhu achibhadhara mari malodge pachirungu. Pakaita kunyangara. Iye abatiwa nevamwe vairi wanga wari wakuru pokare mukanzuro mawomo. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei izvozvi.
ticharamba takaringa tinenge tindokunyepai. Tafara kuti wingi D nanati O wabulitsiwa kuti kwai waripo pane rimwe damba refu riri kurangarira Bob Marley riri kubulitsiwa pasi rese nyasi. Aiwa tikuti makorokoto gafa uriwe diwe. Dzoma kambani kwai kambani yoFly Safe nekambani yoSema dzapuwa marezinesi yokutakura vanhu kubva kuCAAZ. Aiwa takutoringira kuti peno mitengo ingadzikire nokutoti woFastJet wangu watinyanyira pokare SAA inenge yakaita kuita kwira pamusoro mitengo yacho. Rekai tione kuti wachabenhutsa chere mitengo iyi ichidzikira zvaita British Airways mazuva aya isati yanyura. Rekai tione ipapa tinenge tichindokunyepai. Wozera wagoreketayo kutoti mitengo yomweya wokubikisa LPG kwai waderera kureketa kuno yakufanira kuita kirogiramu ribodzi rikuita mari yekuAmerica dhola ribodzi nomasendi 40 $1.49 pachirungu pakirogiramu. Rekai tione ipapa kwai kana mchida kutenga nemari yomunyika zviuru 6,450 noribodzi 6,761 pakirogiramu pachirungu. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei ipapa. Tiri kufara wabva wekwedu watamba mutambo wonetball nyasi wakakunda chikwata choBarbados iyo wagoedza 45 pachirungu. Barbados ikagoedza 48 pachirungu. Toramba tichiti zvakanaka izvi ngazvitendiwe. WoFIFA wagoreketayo kutoti waisa anonzi Cynthia Malava kuti ndiye aite muteedzeri womutungamiri wokomiti yavakanadza kuti imbotenderedza inokutekaidza basa kuZIFA Normalization Committee pachirungu. Tikuramba tichitenda kuti zvakadando zvinoitika zvisvinu. Tiri papo tikaiti tinge dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa nyaya yekugwarashiwa nokupondiwa kwaSenzo Meiwa inenge yakaita chanja chopfene inenge ino vanhu vari kuita kuhwanda nomumwe hino kuti zvirumbotekaira sei. Ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvichipera sei ipapa. KuSouth Africa muCape Town nyasi vanhu pokare wadoka vari kutingura notsoka womakombi vari kurama kutakura vanhu vachiita kuti tiri kudaba zviri kuitiwa novakuru vehurumende. Pakaita kuoma wakomana. Ndipo munotoona kuti wonhamo anoramba andoriwo nhamo kubasa unenge uchindodiwa zvakadando apa kuti utekaire unototekaira notsoka. Wazhinji kwai vari kutotekaira chaiko zvomakiromita anopfuura kana 20 pazuva ribodzi. Varume pakaita kunyangara. Rekai tirambe takaringa hedu kuti zvinopera sei. Apawo nyika yoNiger yagoreketayo kutoti ichadaba usahwira no nyika yoNigeria noyoTogo noyoAmerica noyoFrance. Hede magandanga yaya. Rekai tione kuti anopera akaita sei ipapa. KuUganda kwai hurumende ikweyo yapfika muzinda wonyika dzopasi rese unoringana zvokodzero dzevanhu United Nations Human Rights Commission. Kwai yange asenza munyika moko makore 10 bvayanzi aiwa chirengedzai miende wakomana. Pakaita kunyangara ipa pari kutozoti wamwe vanhu wachiribe mabasa kureketa kuno nokupfikiwa ikwe yaita pakaoma chaiko. Rekai tinge hedu dzomutambo yobhora rowadzimai iri yekutambiwa kuAustralia New Zealand kureketa kuno nyika dzomuAfrica Morocco icharingana noFrance, South Africa icharingana noNetherlands, Nigeria ichahwapurirana noNgirandi. Aiwa toramba tichiti makorokoto wabva nayo kuAfrica rambai muchisimudzira mureza kuti zviite zvakanaka. Wabva nawo banyana South Africa vanenge vachitamba musi woSondo chaiwo tinenge takamuka tichiringa kuti izvo zvinenge zvichitekaira sei. Kai tigumire pano mabuja kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.